Wega wega. Right, pane nyaya yakabuda mubepana uredu re H Metro, right, rikati yedze kubata nyaya iyi kana kuti vane nyaya iyi yakaitika amai vanonzi vakarohwa namai pamwe chete kana mfundisi vachibva vatorerwa chipfeko chavo chemukati kubva panguva yavakatorerwa chipfeko ichi kusvikana nhasi vari kungotevera zvisingapere mudzimai kuenda panguva yavo zvisingapere rega itibatane navo. Hello. Hello makadini. Tiripo mama muri raiti here murutaurona tete Tilda. Muraiti mambo ndifonera. Ndambokufonera itapa mhepo manje kuri sei kumba. Kumba izvozvikuri nani. Right, mungatudzo chiitiko chakaitika, chii chakaitika? Chakaitika ndezvekudai somo, so 31 December. Mhm. Sisi vangu vakauya kumba kwangu kwandinogara. Mhm. Kanzi mai ini handi yechurch. Mhm. Ndobva ndati inini vakoma zvikuitika kuchechi kuti inini moyo wangu hauna kufila kuti ndiende kuchechi, saka handisikuda. Kanzi zvoni aiwa mai ini hangatiendei kana pane zvikunetsa tinonogadzirira nhasi susu hama dzaku tiripo. Handi kana vakatanga kuda kutaura zvitogona kuva tichigare pasi kumbotaura nyaya yacho. Ndobva ndati inini hangu zvokuti nditaure navo inini hangu handisi kuda ini. Yange iri nyaya. Mai mufundisi vakanga vakandikweresa machira emaZambia ndotengesa machira emaAfrica natai. Mhm. Saka vakakweresa machira angu ebaataya nematrousers echirume 3. Vatora matrousers saipa ndakazovabvunza mari yangu mai mfundisi vakabva vatanga kunditi kuti hure. Yoi. Vanditi hure ini ndobva ndati zvokuenda kuchechirega ndiregedze ndakatoita mamwe weeks ndichitonoona matsira angu kumaraini kumacheche ekumi. Musi wa 31 sisi wangu ndobva vaibva vanditi handi yekuchechi. Vanditi handi yekuchechi ndobva ndamboramba. Ndaramba ndobva vanditi handei. Ndikati oraiti handei. Saya taenda ndakabva ndati tinoenda kana chechi chinge yatanga. Kana taenda chechi yatanga tobvawo ipapo chechi sati yapera vanondishayira nyaya ndoregedza kutaura navo zvanzi auraita handii ndobva tabva kumba kumapasti 11 tichisvika kuchechi tangoti tichisvika mai mufundisi vakabva vapinda mba mavo vapinda mba mavo ndobva vatora nguva vari mba mavo vakabva vabuda panzi vakabata bhaketi mai vana ndakagara pasaidi pavo vakabva vanditi iwe hokoyo nemadhodha ayo ndobva ndasimuka zvikanzi ndobva mai mufundisi vatanga kubatwa nevamwe vanhu zvikanzi aiwa mama musamudire mira iti muti abve pano mai vanhu vatanga kudaidza kuti ibva pano kati aiwa munditi ibva pano ka titangai mandipa mari yangu ndibve pano ndiende kumba kuna mata chaiko havapasi kubva chechi panamwari chiba chechesa ana mwari ndogona kungoenda kuna mata ndikava ndipe mari yangu ndibve pano zvikanzi mari handikupi ndikati kana musandipa mari yangu inandibve pano. Amai mufundisi vakabva vatorwa bhaketi reranga rine tina rero paranoiswa kuseri pemba raiswa kuseri pemba ndobva vatanga kubura huni mumoto vachinditema nadzo baba mufundisi vakabva vasimuka ndobva vandirova zvisaiti tu vandirova zvisaiti tu mbanda donhera pasi vanhu general secretary repachechi ndobva zvanzi ngatimamisei huri ndobva vatotanga kutondirova paipai vatanga kundirova vabva vandibvisa bhurugu vandibvisa pendi bhara kandidzamwakandidzamwa aikurova ndiani vanhu vese vanga vachechi zvandizvoni ngatimupisei bhurugu zvandizvoni ngatimupisei kunoda varume ikoko saka vamwe vaimhanya vanotora huni mumoto vachida kundipisa sisi vangu vachibata huni dzedzie vachirasa vachitorera vanhu zvimaiupo zvavaindi vaona zvo vamwe vaitondirova nehuni dziri mumoto idzodzo vachitobura huni vachindirova chero vanhu vangonzwa kudaita zvavaita vaingoita vamwe vachitondiroma nditori nemadzvanga ekurumwa tendi kubva ipapo handina kuriona ndobva ndamboregerwa ndaregerwa ndobva ndati saka imi mukuramba muchindiroa ndipei mari yangu ndiende ndobva vatosimuka mai mufundisi ndobva vasimudza piki vauda kunditema nepiki sisi vangu ndobva vabata piki ndobva vaisa pasi mainini vangu ndobva vasvika bva vandibata inini saka pandairohwa pandaibatwa namainini ndakarara pasi vanhu ndo themoyo yandai atakwa nevanhu ndoti mainini honai mukuramba makandibata inini tasaimoneinini ndiri kutokuvara saka pakukuvara kwandaiita kuekwe mainini vaivaya vakabva vato ndakabva ndazokuwa ndakabva ndazoona mukana wekutiza ndatiza pandaenda kumapurisa ndichienda kumapurisa pakabatwa mai mufundisi nemwe mukadzi vabatwa ndobva vasungwa ndobva vanokumbira kumapurisa kuti tinokumbira kuti tinotaurirana nemunhu kumba
timura pise timudzoro upendi rake tichingosvika kumba kwekwe vakabva vatiza mai mfundisi na baba mfundisi izvi zvandise kwavari murutaura zvinhu zvakaitika kuchechi here zvakaitika pachechi musi wa 31 31 ani 31 December pa crossover saka vana vana kuzoita ningikini kapungweka crossover vana vana kuzomboita crossover nekuti kubhana 11:34 ndo time dzandakatanga kurohwa kusvika kuma past 2 ndichirohwa inga zvakaoma saka kubva ipapo up until today handisikuvaona aikaka ingori nyaya yekuti amai mfundisi vakakwereta zvinhu vairamba kubhadhara vairamba kubhadhara saka pandakatanga kuvabvunza mari inini vakabva vatanga kunditi ndiri huri ko mfundisi vava kuitengere nyaya iyo ini zvakatondinetsa woenda handisitoziva kuti chii saka izvozvi zvidambudziko randanaro hapana kana ari kuuya kuzondiona vakatiza izvozvi ndingoenda kuperiod ichechi iperiod nayo ipostori inonzi the light angels apostolic church ipostori inonzi chi the light angels apostolic church inotungamirirwa na inotungamirirwa na Alphonse Mudzingo sho kupi muharare here kana kumusha ndazonzwanya kuairport airport offers but izvezvi zvikubva musi wa 8 January vakabva vatiza kuno kuairport handisitomboziva kwavari izvezvi kati vakatama pane kumukwa vakunamatera vaka munhu akaita kuti vatame akatovatizisa kuno kunda mainini vangu munin'ina wamama vangu ho mainini ava vakaenda newe apa vainyepera kunge vari kuda kuti uende kunonamata oda unokurovesa aiwo wandakaenda naye inini ndisisi vangu vanogara kuchitungwisa ova vasina rimwe ivo mainini ava futi vanogara kuchitungwisa inini ndidakatoita kuti vanhu vava mama vangu vakarwara kurwara kwakaita mama vangu ndobva takumbira mupostori kuti abatsire mama vangu mama vangu ndobva vabati vabva vatoita rait ndobva tatotanga kunamata muchechi muye muye tatanga kunamata muchechi muye muye mainini vangu ndobva vatoyabva vatotenda kuva muchechi asi at the end mainini vangu ava ndo vari kudanana nababa mufundisi finish wamai ndo vari kudanana mubaba mufundisi kuva ndovakatotizisa baba mufundisi namai mufundisi ndovakatotsvagira imba mai mufundisi nababa mufundisi amai mufundisi vari kuzviziva here kuti amai vako ndovarudanana nababa mufundisi vanofanira kuve vari kuzviziva nekuti nyaya yakatotaurika panakarohwa inini vanhu vemunharaunda vaiona mainini vangu vaiona zvaiitika ndo vakazouya vakutanga kutaura kuti zvoni waroverwa nyaya isiri yako iwo ari kutodanana nababa mudzingwa finish alright amai tinotenda inyaya yakabuda mubepanhau redu reH Metro tinovimba kuti vanhu ava vachabatwa vasungwe varipe pane vandakapinda navo mukoti general secretary womuchechi nemumwe mukadzi mumwe wacho general secretary vakandibvisa bhurugwa vacho ndakaenda navo kukoti musi wa 3 February no amai taenda kukoti kuroton row vakanzi vakaramba mhosva vari kuramba mhosva vakazobatwa vari kuramba mhosva saka takanzi tikupinda futi mukoti musi wa 22 aiwa tinotenda mai nekusheya nesu nyaya yezvakaitika maita henyu inyaya yakabuda mubepanhau redu reH Metro inova nyaya yakanyorwa naaron nyamayaro toda kungomutenda nekuti unzirowo nyaya dzakadai dzinoitika kumanharaunda kwatinenge tiri zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufuma.